kuna apostori. Yera yera Mari usina magumo. Yera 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 Mari usina magumo. Ni miroti wano yera Mari usina Gachangamire muno yera Mari usina Gama baba ngekuyera Mari usina kunyarara ngakudai kwatiri. Rugare kuna apostori. Mashoko matsvene edu tunoona kubva kubhuku guru rerumbutsa hweapostori. Chitsauko 23 February 8, 1936. Musoro wetsamba zvemutumwa Johani Marange tisunganai patuvesi. Pakazaruka musuwo mudoko doko. Ndikadaidzwa katatu ngezwi guru kwazvo richiti, Johani, Johani, Johani. Ndikapfugama pasi ndichiti, onai ndiri pano tenzi, taurai zvamunoda. Zvikanzi, ndini Jehovha Mwari wako, ndakakusarudza kukutuma pasi kuti ushumaire vhangeri reruponeso kuzvisikwa zvose. Famba nenyika dzese, ndinewe dakara pakuguma kwepasi. Kunyarara ngakudai kwatiri. Rugare kuna apostori. Chitatu mangwananano. Tinotenda mutumwa waMwari sendinimiroti. Ano ndiye muridzi webasa ratakagarira pano. Ndiye zvemutungamiriri wedu mukati meurwendo takananga kunyika itsva. Kunyarara ngakudai kwatiri. Tinoti makorokoto pazuva ranhasi pano pasende makebho 3 sekondari. Kuda kwaMwari kwazadziswa. Mazwi ake mumbotsva hati. Pakazaruka musuwo mudoko doko. Ndikadaidzwa katatu ngezwi guru kwazvo richiti, Johani, Johani, Johani. Ndikapfugama pasi ndikati, onai ndiri pano tenzi, taurai zvamunoda. Zvikanzi ndini ndakakutasarudza kukutuma pasi kuti ushumaire vhangeri reruponeso kuzvisikwa zvese. Famba nenyika dzese, ndinewe dakara pakuguma kwepasi. Kunyarara ngakudai kwatiri.
ndiro rimwe vhangeri, ndo rimwe basa rakapiwa John pamusoro pakudenga kuti ashumaire vhangeri ruponeso kudzisikwa zvese. Riro basa riri pano rekushumaira vhangeri muzvikoro. Kuda kwaMwari nguva yazadziswa wakuru wedu kubva kare, vamwe vachigere pano waimba mumisangano mumachechi vachiimba pachikoro cheSabata, nzvimbo yakanaka kwazvo. Nhasi tiri pano kuda kwaMwari kwazadziswa, nyangwa tiriwo. NdiJohana uya nebasa iri rekushumaira vhangeri rake muzvikoro kuti wana wese wazive kuda kwaMwari kubva wari wadoko wachikura, wazive zvekuziva kuita mabasa akanaka anoraramisa mukati menyika ino, nyangwa tiriwo. Saka ngatidzadzisei mufaro wake. Nhasi muri kutarisa mireza miri yamira, mureza wechechi nemureza wenyika. Mabasa iyo mairi anofanira abatwa nevana mukati menzvimbo ino. Kuziva kuda kwaMwari makatarisa mureza uyo, muchiziva kuda kwenyika makatarisa furegi yenyika, nyangwa tiriwo. Mazuva mutumwa aigara akataura kare kuti ndakapiwa bhuku doko doko ndikanziverenga, asi ndakasisa ndadzidza. Kudzidza kwacho kwazara panguva yanhasi. Akagona kuverenga asati adzidza kusati kwava nezvikoro, saka zvikoro zvacho zvapo panguva ino. Saka nhasi tiri kukurudzira vana vari pano pazuva ranhasi paseri makebho 3 toti makorokoto kwamuri maita matango ekutanga pachikoro chino. Chidzadzisai mufaro wake, muite kuda kwaMwari kwakanaka, muchiziva kuda kwechechi, muchiziva mitemo yesangano, muchiziva zvokuchengeta mitemo yenyika, nyangwa tiriwo. Muchabudirira muzvidzidzo zvenyu kana muchiite muchienda pasi peuyu mutumwa. Kana pane zvakunetsai mukati mekudzidza pabocha padhuze, tsvaganai mutungamirwe naukuru wenyu, muchichema zvonga zvichikunetsai mudzidzo zvenyu pamberi pamutumwa, nyangwa tiriwo. Muchakomborerwa ingova nguva yamazama chaiyo. Kana yasvika endai pamberi pake mucheme muchiti mambo takuda kunyora mazama, anokutaurai, anokudzai zvekuita, nyangwa tiriwo. Nekuti masimudza mureza wake pazuva ranhasi maitwa matangwe. Chiziziwai mitemo yechechi, muchange muchishumairana usiku nemasikati muri pano. Usapombe, usabe, usauraye, chengeta Sabata. Ndo mitemo yechechi inokusimbisai pakunamata nepakudzidza, nyangwa tiriwo. Chikutendai vabereki venzvimbo ino nebasa ramakabata kwakamusha wakanaka kudai nenguva doko. Rambai muchishingira muchienderera mberi, murambe makabatana mukati menzvimbo ino, nyangwa tiriwo. Mutumwa anokuziva nekugona kwenyu. Mbiri yake yaseNimiroti, mbiri yasenemakebho mukati menzvimbo ino. Izvi anofanira richengetedzwe nemi vanhu venzvimbo ino, nekuti richagara pano nekusingaperi. Vanhu vacharamba vachidaidza kuti senemakebho usiku nemasikati vachivhura pakati penzvimbo ino. Ikoko kuparidza mbiri yaMwari mukati menzvimbo, nyangwa tiriwo. Ngatishingire tipfuurire mberi, mabhuloku edu achimashoma. Tichawaka dzimba dzematicha, tichawaka zvoka zvakakura mukati menzvimbo ino kusvika pakwakadhimini. Kusvika tazodzoka zvepano paofficial opening, munofanira kuramba makabatana varume nemadzimai, nekuti zvanzi famba nenyika dzese udzidzise vanhu, nyangwa tiriwo. Hanzi shoko rinofanira rigare mukati mevanhu, nekuti iyo ivhangeri yeruponeso ichagara mukati menzvimbo inosvika nyika ichiguma. Saka ngatibatanei tienderere mberi nemadzidzisi tokutendai vadzidzisi vatanga panzvimbo ino. Maita zvematango akanaka, muchagadzira history pakati penzvimbo ino kuti take off yamuri kuita pabasa raMwari ngaipfuurire mberi, kuti mukwanise kuzoprodusa marizalts akanaka, kunyangwa tiriwo. Ngatishinge tibatirire pamwe chete, tichiziva kuda kwamutumwa mukati menzvimbo dzedu, tichiramba tichinamata usiku nemasikati kuti mutumwa titungamirire, kunyangwa tiriwo. Isati kubarira usingaperi.